topic yethu yanamhlanje lalelani. Hello 326 Express. I am a lady, Animakore 30, and I was living in South Africa with my best friend for almost a year. We bought furniture tese, and unfortunately she died. Akapondo ni matsotsi. So fast forward, I told her family to come and get the goods she had bought, which was a TV and a stove. Nehembe dzake. And truly ndosha anga akatenga mumba. After vatora zvinhu zviya, I have been having dreams of my friends saying, please dzosera zvinhu zvangu kumhuri yangu. The dreams are so frequent, maybe 4 to 5 times per week. Of course, we paid rent tese, bought food tese, and I'm sure I don't have anything chake, but these dreams are tormenting me. Could I be hallucinating, or maybe ihama dzake dzakandishandisira mushonga, or there's truly something chake that I haven't given away. But andina chinhu chake that I can remember, because even hembe chaidzo ndakapa zvese kuhama dzake. I have gone kuma spiritual helpers, but it didn't help. Ndoita sei vedare. Here is hot topic yetu yanamhlanje. So you're living with this friend for a year, and then she passes on. Yeah. Iyakatenga TV ne stove shit. Yes. Wodzosera zvinhu zvese. And then iya oya kupa dreams kwangu achiti dzosera zvinhu zvangu kumhuri kwangu. Yes. Are you sure, like, every little thing wakadzosera? Because, like, if you were staying together, because paatanga ati takatenga property, uri kunzwisa? And then she then goes on to say TV ne stove ndo zvake. Yeah. Okay. Do you think there's something, or maybe she's just overthinking things, or maybe asumudzirwa mepo, or what do you think, Saki? Because I'm getting messages already. Oh, I think, you know what, things that come in the dream, in the way they are frequent for her, she's not in peace. And ukatona atozonyora hot topic 4 to 5 times a week. Yeah. Achirota shamwariyo. Yeah, and what kind of a friend was this? Was this male or female, or vaito chaya mapoto? And someone thinks it's witchcraft and demonic mischief. All right. Hi, you're live on Star FM. Yes, Donna, yes, Saki. Bamni. Right. The actual way they are rendered when in art furniture. So you can't imagine a stove, ne TV, what in your furniture, no party. Yes, akatenga chete. Yeah, that's to make a sense. Saka, zvinogona zviri paviri, either vanhu vanogona vakazoshandisirawo something kuti maybe vari kumubvira akasara nezvimwe zvinhu zvake, or else iye wane zvinhu zvawaitenga vari true, but iye ane udyire hwekuti she can't think kuti zvinhu izvi ane pato yake. Saka ngaanyatsogarisa, anyatsofungisisa kuti hapana here pamwe paiswawo mari nefriend yake iyi, pakazosara painewo zvokuti aifanira kunge achizowa benefitawo. Or else for the sake of peace, ngachingotora part of furniture yaainayo ongoendesa, so that awane peace. Thank you so much. I'm getting messages says pane zviri kuitika apo witchcraft chat, and someone says hama dzacho kana dzakamushinira hazvina basa kozi mushonga ubate pasina chironda, pane zvaasina kutaura chete. Mukadzi atinyorera. Hi, you're live on Star FM. Takem Donna. Hi, maswera sei? Mushe Donna. Nyaya yacho iri tricky because inoda kuunderstand zvatingati logic tozoti spiritually and so forth, but otherwise mataurira munyorika ndinoona sekuti tomboti aside with spiritual things, tombotora senyaya daya yanga iri kumhan'awa kumapurisa iyi pachitariswa mafacts asiri spiritual. Pane zvisiri consistent pakutaura kwake. Takatenga zvinhu mukagara mese, kuti takatenga zvinhu zviri kurevei murugara mese. Mugara mese hazviri kuti munotenga zvinhu mese. Kutenga zvinhu panguva imwe chete hazviri kuti matenga zvinhu mese. So I think pekuti takatenga zvinhu, then kana vakatenga zvinhu, then akazogowa iye ega kuti yake istovhu uyu ichi apa tiri dambo tonga nyaya iri apart from spiritual things.
is it fair kuti takatenga zvinhu wozoconcluda iwe kuti chako iwewe istovhu netv chete? Exactly. Tomboti hatitozivi zvedu kuti wakafa vanozodzoka vachizodai tisatambofa kuti zizive. Vamwe vanozviramba, vamwe vanozvibvuma. But tikatimboti tironga nyaya, aside from spiritual things, hazvisi fair zvaari kutitaurira panapa. Ndofungidzira kuti ngaagare pasi nehama dzemufi dzichirepresenta mufi. Stovhu iripo, nezvaakavapa zviripo, nezvimwe zvaambotaura kuti takatenga zvogowanwa zviri fair. Kana tichiti fair tiri kuti chii isusu? Fair ndeyekuti iye paari kuzotambura madreams make aringasaziva kuti haana kugowa zvinhu zviri fair, because some of these madreams yakai mukatogugula izvozvizvo kuti chinombonzi dream chii, muchaona there are so many aspects dzinocontribute padream. Pane zvaunonga zvakamboitika kwauri zvinouya mudream, zvauri kufunga kuti ndakakanganisa zvinouya mudream. Neimwe aspect iye yatinobhelievha maafricans iya inouya mudream, whatever. There are so many things attached kuti nyaya dzedream. Saka inini ndirangoitora iri yekuti judging by point yataura kuti takatenga zvinhu, ngaagare pasi nehama wowirirana kuti vanogowa sei zvinhu zvavakambotenga. Thank you so much. We're getting reactions like inini I would say if akaendesa zvinhu zvese zvemashuwa, maybe there's something pane chakasara chaasiri kuda kuendesa. It might be a shoe or a t-shirt maybe. Zvino spirit ingatudzokera boots. I mean, we never know these things. Hi, you're live on